Kweduno mabuja tauya anodza nyasi kamunhau zuva rochitatu mumwedzi uno wakakunguru tikutandano hombe yavhuriwa nyasi gweta tabani mupofu agonyora tsamba achinyorera sanyatwe achireketa kutoti uri musoja tozviziva asi musoja anofanira kutedzera bumbiro romutemo. Bisa masoko awakareketa kwaya mamedze masoko awagoreketa anozuro uno abudika muvhidhiyo uchireketa kuti ZANU-PF ichatonga kusvikira madhonge amera nyanga. Rekai tione kuti zvinopera sei. War Crisis Coalition in Zimbabwe wagoita zvibodzizvo wachinyora tsamba yawo kureketa kuti ngaasiyane nezvaari kuita izvozvo. Rekai tione kuti zvichatotekewa chete kana kuti panenge pandoribe. Tinoramba takaringa ipapo. Apa nyasi wanhu magweta vanhu vanoira kodzero dzevanhu wafarafani nokutoti Phyllis Pikitai nevamwe vatatu vakasungiwa paya svondo rapfuura wachinzi wanga wakasimudza mapepa aiti vanhu vakasungiwa naTimba anga waburitsiwe kwai waburitsiwa ipapa wapiwa bhero remadhora 100 omari yekuAmerica. Tiri kuramba tichitenda kuti waburitsiwa nyangwe waifanira kunge wakaburitsiwa kare. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Asi vanhu vanaTimba waye aiwa wachindorimo wakamirira kuenda kudanho redzimhosva guru nonyaya yekuti wapiwe bhero. Rekai tione kuti zvichambopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai. Mapurisa aburitsa mazita awanhu wasere wakagwarashiwa pabhazi rakatsvaria svondo zuva rochigumi nonhanhatu mumwedzi wapfuura. Ipapa kwai vanhu vava vari kuti mbuya Charity Nyamapfene, mbuya Eni Miti, Gladys Gumiro nambuya Viola Nyambabvu nambuya Agnes Miti pokare nambuya Margaret Mpangabure naBradley Mukwane. Mweya yaunga iramba yakazorora murugare. Wakatozoita zvekuita zviya zvinoitiwa naTinashe Mugabe kuti wazive kuti uyu ihama yani uyu ihama yani. Tikutenda kusenza kwakadando. Nyasi dare roparamende yoapwere junior parliament pachirungu kwairavhuriwa zviri pamutemo. Unobva waona kuti kidi wakuru wehurumende yedu vanoita kusenzesa mari zvakaita kunyangariwa. Ipapa unoona nohwana kunenge kuripo kwakatopfekedziwa unifomu yomasoja kwakabatisiwa pfuti dzomapuranga mabi angu. Mudiro wawo zvinhu uyu. Rekai tione kuti zvinombopera sei ipapa. Wamunangarwa nevamwe vakuru vehurumende wanga watoripowo ipapo wari kumira nana Chabangu wese haiwa kutomira kuona zviri kuitika. Wakomana ticharamba hedu takaringa kumberiku wakafitira kunakidza. Uyu Promise Mukwananzi wobato roCCC riri paipo panana Jameson Timbapa agoreketa kuti kwai kuno vanhu wabatiwa nomapurisa awo kusora aye masiyawo kwai wabatiwa kunzvimbo yogokwe asi wazoburitsiwa panga paribe kureketiwa kuti wabatirwei kana kuti zvambotikaira sei. Saka ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Izvozvi zvaakutoita kunetsa chaiko. Tichazviringa zvisvino. Kwaiwa chuchisiwo hurumende wagoburitsa mufana agonzi Amiri Mhaka uya wakunzi agoburitsa mapikicha omubvana wamaititi. Kwaiwa ndoti aiwa tichiri kudabawo kutonga chienda hako. Izvi kaizvi rekai tirambe takazviringa. Pano chimwe chinenge chaitika ipapo. Rekai tigozviringa zvisvino. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaburitsiwa. Wamwe watenzi wanonzi Coherence Muchemi wane makore 25 wokumbire wabatiwa nemapurisa kamwe. Waiwangowa nenyanga dzonzou mabi angu. Kwai nyanga yakareba mita ribodzi apa dziri 4 nyanga dzacho. Ava makore awo achapikira masvino. Hino kuti wabatiwa zvaita sei kana kuti wakaiboyepi. Ticharamba hedu takaringa wanhu dai wambofunda kuti munhu anobvumiwa bakuita izvi wotosiyana nazvo. Hwii kuramba uchindoda kufungidzira kuti unokona kuboya mari zvakanaka zvakadando. Tiri kufara kuti
Nyasi umwe anoita zvokuimba anonzi Rachel Chinouriri agonzi arehwa manjano aridziwo kamboka agoimba kanonzi The Scientist wariwo Coldplay. Aiwati kuti makorokoto dai zvaramba zvakadando zvamuvhurirawo kamumakoni kuti zviite zvisvinu pamberi papeno tingapfumbure tese tese kubudirira kwache ndokwedu kamuzonyika kuti makorokoto ipapo apawo Kembo Mohadi kwai Kembo aenda kunyika yoCongo Brazzaville kuti aite ikweyo ari kuite ndiye munhu ari kutungamira vanhu vari kubva kuZimbabwe vari kuenda kumusangano iwoyu, musangano unoringana zvokuchengetedzwa kwemasango, Forestry Summit pachirungu. Kokutanda kubudika munyika makore mazhinji tikumuroera manja. Andofunga izvezvi atira kufuriwa nomhepo kuti kutombwa kuti kamhepo kari kufura kakasika muZimbabwe baka zvanga zvamunyanyira kane mbi yedu ndikaiti kuona kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Kuno chitima chagwarashana nobhazi mabuja vanhu vamabhazi wawa kutadza kumira zvavo kwamutare kuku, kutadza kumira nzvimbo yekuti vanhu vari kuti dhiraivha dzimotika wamire pawanodarika njanji iwo kwakurega hawo hwii kumira chitima nacho kuwatuta kwakukuwadza wapwere wanoita 12 watyairi wakadari basa rinobva ratopera wobva watorehwa nerezinesi pamupeno upenyu hwese chaihwo. Idi zvakaita kuoma chaiko, tikundoshuvira kuti warapiwe nokuchimbidza wapwere wacho. Munyaya iri kupisa ipapa yabva kubuditsiwa makuno yano anonzi Nick Donovan anosenza kuSentry wanoita zvokuferefeta anakadzitape wagoreketa kuti dhiri ragoitiwa nokuimba nomutapa dhiri ratagwirei kwaipapa pari kuzikana kuti mari yakabhadhawa bhiriyoni ribodzi nomamiliyoni mazana matanhatu 1.6 billion, asi pari kuzikana pakuti mari iyi yagoenda kunani. Wari kuringa wagoti womutapa neiwo kuimba wari kureketa pakuti zviri kumbotekera sei, asi kuti kuimba iyi njani chaizvo chaizvo kwai zviri kuzikana bani kutoti mapepa ayo ari kuboyeka iko kunonyoresiwa makambani. Imwe kambani irimo imomo mudhirimo kwaindoziwa iri kuzikana kuti kambani yani pokare mapepa ayo ari kusaika. Mabuja idi zvenyika ino zvakaita kunyangariwa. Rekai hedu tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi, asi chandiri kufarira kune munhu anenge achiziva zviri kuitika, ari kuchengeta umbowo hwese hwezviri kuitika kana nguva yazokwana ndo zvinhu zvatinenge takuteera kuteera chaiko kunze kwenyika ikweyo, kutoteera kuti zvinhu zvedu ngazvibenuke. Tikai tirambe takaparinga ipapo. Tikaringa dziri kuitika pasi rese muSouth Africa, uyo anonzi Makadzi anoimba aita kutambiwa paWara Tambopo zvaita zvisvinhu zvaita kunakidza. Akahwina kaiko kuBET kwaanga akaenda kuti makorokoto. Kubvawo mwedzi waGunyana gore rino kwaipa mabhengi eSouth Africa anenge akurambidziwa kuti vanhu vanochengetera mari ikweyo watumirwe mari padande mutande kubva kuLesotho nokuEswatini nokuNamibia iri bekupfuura nokunoenda nomari dzokunobva kune dzimwe nyika kwese kwese. Pari bekupuwa kuti sei zvadando. Tirambe takazviringa izvozvo. Makurukotawo hurumende yeSouth Africa atora mhiko dzawo dzokutanda basa kureketa kuno. Tiri kuti makorokoto tione kuti zvinoperera papi. Watiri kufarira ndiye iyo agonzi mbi yedu akabata hofisi iyo zvinenge zviitika muSouth Africa, Home Affairs pachirungu. Tirambe takaringa. Wazhinji wedu takutoringira kuti zviti tekairire kupindura kwayawe ndokuzvino, kupindura kwayawe kunofadza. Tinoramba takaringa ipapo kuti zvinenge zvichimboenda nokupima. Kwai Zambia yagonzi neWorld Bank tichakupai mamiliyoni omari yekuAmerica 200 anosere $208 million pachirungu kuti mugotenge zvokudya kuti vanhu vaboye nzara ireke kugoita kupfunya chisero. Wabi yedu
isusu takandoti paribe kana chibodzi, takaringira kuti peno ana Russia wachazoita achokutipawo chichomahara. Pakanyangara. Mukaonawo kuZambia wachipiwa mamiliyoni 200, ko isusu tingadai tiri kupuwawo kapeno 100 kana 100 ribodzi kana heno, nokutoti kuZambia kuno vanhu vanenge wakati wandei kudarika kwedu. Apa nzarayo yakaita kufurufusha kwedu zvakaita kunyanya, kuZambia ko yakaita kusiya wachiita zviri nani. Tikaiti tirambe takaparinga ipapo kuti pachatikaidziwa sei. KuNigeria kwai vanhu vagonyora tsamba ikweyo kuendesa kumuzinda wemaJerimani imo muNigeria, wari kuti iwo ngavachinje zvawakaisa zviga zvokuti munhu anoda kuenda kofunda kumaJerimani ko anofanira akaita sei nokudidi. Zvese izvozvo wagoti maitiro azvakaitiwa ipapa anotokanganisa chaiko, kutokora vanhu chaiko, nokutoti ari kusarudza vanhu nokuda kwoganda nokudako kwavanobva. Tikaiti rambe takaringa kuti zvinombopera zvakaita sei, tinoramba takaringa ipapo tichikunyepai. KuSierra Leone vanhu vese vari kupembera izvezvi nokutoti mutemo unorambidza vanhu kuti varoore vapwere wapasa mudare reparamende, kuti makorokoto taakutomira kuti mutungamiri wenyika achimbidze kunyora kuti uite mutemo unotanda kusenza. Zvaita zvisvini izvo. Tanzania yakaita kunyarara zvayo, iri kuenda mberi nokubudirira, kureketa kuno zvitima zvavo zvavatenga zvimwe zvacho zvatosvika. Mabuja tirikuita kusarira chaiko, kupembera kwatiri kuita nomugwagwa yatiri kundogadzira, mugwagwa yakaita kundoti mubodzi iyoyo wokuti munhu akandotaika akapinda museri akutoona kutoti ko zvaari manyongori. Tikaitione kuti zvinopera sei. Dai kuri kweduno taita kukwana nokunyepiwa kuti mazvoona katatenga zvitima, mazvoona kataita chino, tikaiti rambe takaparinga ipapo. KuDenmark kwakuitiwa chisionekwi. Hwendo huno kwai wari kutoronga kuti gore rino waite ndiwo nyika yekutanda pasi rese inobhadharisa vanhu mari yokuEurope, maEuro 100 pamwombe ibodzi. Mabuja tatoti isusu izvi ngazvinyarariwe izvi. Muti uri mwe areke ozviona nokutoti tingatopinde nhamo kaipa papfumbu chaiyo kuti pamusoro popondo inonzi bhadharai iya tinenge tatoono dzimwe zvinu panoita kunyangariwa. Wokwedu vanozoziva kuti kuEurope kuzana rinobatika, asi kwedu kuno rinotadza kubatika. Unotanda ipapa kutonyepiwa unonzi 100 chairo romari pamunhu. Zvikatanda kunetsa. Asi rekai tirambe takaita kupesanisa tugune kuti zvireke ugodando. Tiri ipapo mabuja, rekai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhandu wewo nhawu.